Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Mombe dzavo dzekuparadza mbeu dzangu munda mangu usiku nomasikati ndo nyaya dzinoshanda. Vanzwa baba, mombe dzekuparadza zvipfuyo zvinenge zvirimwa nenguva yakareba. Handi kuri kudiridzirwa iyo kufudza mutemo wedu ndewekuti masikati kufudza monga ndakubvunza mutemo ayomba tisofudza kusaidzira makawirirana kuti mavhileji kana zvimidzi makawirirana kuti masikati mombe dzinochengetwa dzinosaidzirwa nedu dzinoovhaoneka nekuita pamusoro pechangamiro tisikataure zvekurefu imomusuno pawakapuwa Samuel takatofonera kufunga mupurisa anjokoza usiku materi izvo zvinoita nemombe dzomurumwe futi kubva vapuwa Samuel pane 8 times zvichiambedza mombe dzavo mundakavo usiku anenge antimunyebera itsano kuti nonguva karibasiricha kwaune mombe unzauri angazvizvi ana kunyebera changamiri chandizive nerava ndakafonera anjokoza ndizvo mungu kwete vazoyanadzomba kwenyu asifuna kuenda kumashure kana kuti ipapa handisiziva kana vakaine bizinesi nekuti havana kuyanadza inandira kupfuura asi mumanyeni mombe dzenyu dzekudya mombe mombe kubvuma changamiri handirambe nokuti mombe zvipfuyo asi paifanira kuita umbo hwekuratidza kuti vanoyanadzo kwandii mombe dzenyu dziri kurara mudanga dziri kurara dzina kurara mudanga mazuva mana pavakatoyana njokoza kuseni dzakanga dzitori mudanga ndatofunga kuti pamwe kutoya kwakuita pamwe vatobata mombe dzangu vatoyanadzo ndikachasa mudanga ndokwana dzirimo kufunga kwako ndedzani ndinoidikise ndokunga mahouseholds inainde 52 ndizvo nemahouseholds ongati ne57 motozoti kumba yabva pakati ungakuendesa handisi kuramba changamiri hamisi kuramba akatikubatsire shama unoziva kuti dara ririkupedzera pane nyaya yekuti unongoitoziva kuti nyaya ndakaipara wobva nguva daro unozosangana nemutongo wekuti unogona kuzochadwa zvokuti unenge wakuoneka kuti wachanguva yakareba uchitamisirana mudare nguva usingataure chokwadi. Mombe kana dzichidya dzekudya wotongo wobva wakumbira kana mutongo wako wakuremera wobva wakumbira kuna mambo wodzikisirwa kana uri right wogudzika nawe unobhadhara muridzi wakadyira munhu ndizvo zvachangamira asi ndikukumbira ndechekuti padzakadya havana kutiratidza kuti apa ndo padzakadya handisi kuramba kuti mombe dzangu dzakadya nokuti mombe zvipfuyo dzakadya pamusoro changamira mombe kunda dzakadya kuti kana anjokoza pawakasvika zvibombe changamira yakakura vaibwa muchingobuda dzingoparadza 10 mombe kana pamba pacho ndanga chapagana 10 mombe padzorora dziri munhu 10 mombe kana anjokoza vari kana kupupura kuti papaaaaaa tine tractors dzewiti kuchibaro chakaparidza ntima chimwe chikamu chibaona netractors nzvimbo yakapararawo chimwe chikamu chona kuti tingangoti yega inosvika yega nokuti every ichi dzibve dzikunda mombe dzacho
watarisa Mumbai. wakati kwa kurasa Ndimai kachiro yakati kure hatikwanise kugeje kuti yakakura yakazaka asi mombe dzaka chanja pakuvhurura chanja kurasa chaichavhurura chakakwanisa kutarasa chimwe chacho akatisara mashanga ripoti ya muda kutaurirana yakatisazi kuti ya ini chakambe zviri kwavari kana vachiita nharo muno mudare nekuti inini ndasikade kuti tionesera nawo but inini ndikuziva kuno kutopotera kana vachitiwo ndikwanisa kutsvaga mudhumene anonga kuasesa nawo azvinotsvaga mungavagareshi kwakajima katoisa mudhumene zvinoda kuita zvinhu zveprofessional inini chandikukumbira kunzwa kwavari nekuti ndinobuda pachina kuti handiswera motonikidzanziracho saka ivo ndova kuziva mazesaka rafo kuti dai vaine proof anyway yatiisi inini ndazvinzwa ada kubhadhara ada kuzoruda kubhadharisei bechi nodei maangarira mambo chituudze zvakona haikukwasiroti kana 4 bags dzofetezandirikavin 4 bags fertilizer mamadima kana angosara anoatira matopi zvaangamukwanisa izvozvo ngoma chemairana ivo ndikuchemo kwamuri changamiri nemamabhuru tidai mandidzikisira noti tiri vagarisana nhasi ndino zvandiwana mangwana zvinogonozooneka kwamuri nekuti penyasata kumapurata handikuzvinzwa kungoti mwana womuvhireji achina chakaipa laamosvagwa kana mairi mabhega nyara dzeu nemari edari yaabhadhara kudari mabhegi mairi mari edari edapsa 25 asi iwewe chivazakukona kana chinhu chechiitika setimaitwa waita pakutanga ndonzwa chakanaka ndingazingamutaura kuti shamwari sadaro sogona mundigirisana naye handiwazochema kuti zvivagarisana ndiwachema asi magarisana nawo kudaro kuti kana muda kuva mutadzira kuda kuzoda kuramba mhosva iri pachena kuti munguva mwakamboti yangu imbwa yedu mani ikabva yazoteiwonezaba vandichiuya kuno nobva iona sonziizhi airamira nei saramiri mombe dzako lazimi ndimaifana kuita pawa kuenda kunoonaka kuti mombe dzangu dzachika pa pakada sei kuti kuti melodi mlambi panadanga danga panga pasina wapinda panga pasina asi panga pasina danga kumbireka munga za 25 badala zvese chinyerere